vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa chakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinodawo kureurura zvandakaitawo naBiridha wangu. Zvimwe zvinoka zvinongoda kuti murume nemukadzi pamunenge muri munofanira kungova muri mose. Iyi yekuti munhu unongonzi enda kumusha uri 1 iyi muone zvenyu baba vekwangu kunyange pandakatanga kugara navo, because inini ndakangouyawo kuno kuSouth Africa ndiri ndega. Munongozivawo kuti zvima first marriage izvi unongopedzisira warambana nemurume wako wekutanga. Saka ndakangoti ndichingorambana naye ndikabva ndatotaurawo nanasisi avo vainge vatogara vari kuno kukujoni. Ndikabva ndauya kuno ndikabva ndatanga kuzvishandira ndichizvichengetera baba naamai vangu nemwana wangu uyo wandainge ndakasiya nagogo vake amai vangu. Saka mukuzonoshanda umo munongozivawo kuti nyere inyerezve. Iri gambi iri rinotoda kutopota richitombokwenyewa. Saka ndakati ndabatwa nenyere ndikabva ndati panapa kana ndikatoita zvekutopusa panapa ndinopedzisira ndatova urere makoko. Ndakabva ndazongozvitsvakirawo munhu wangu uyo akazova murume wangu, ende tatovawo nemwana wedu 1. Saka iye manje dambudziko riri paari nderekuti kumusha kuZimbabwe hakutombodiwi zvachose. Inini ndega mukoma ndakambotanga ndagara gore rose ndiri muno mujoni pandakatanga kugara naye, no going back home. The second year takati tava kuda kuenda kunopinda muna December, ndinzwe munhu ava kutanga kutaura mabecause. Ndikati baba ava kana ndikada kuvatevedzera baba ava vanokwanisa kutondiitisa loss. Inini handisi rombe iri, ndofanira kumbodzokera kunodongorera baba naamai vangu nemwana wangu vandakasiya kumusha uko. Ndakabva ndavasiya kuno ndokubva ndaenda kumusha. Ivo vakabva vangondiita post girl. Ndokubva ndapfuurawo ndichionawo vabereki vavo. Vabereki vavo vakafara sei, vakandigamuchira vakabva vati iwewe muroora, tava kutovimba newe kuti iwewe ndiwe uchauyawo, ndiwe uchazoita kuti mwana wedu uyo akarovera kujoni ange achizodzokawo kumusha. That was fine mukoma, ndakasiya ndavaona paya. Vakabva vatotikurudzira kuti taifanira kuti tinge tichivaka. Ndokubva tatorakidzwa pekuti apa ndo pataifanira kuti tinge tichizovakira. But ndainge ndichidawo kwangu ndega, kwekuti kana wafungawo kunoona vamwene vako at least unombofambawo zvekuma 1 hour chakadaro, not kungoti 1 minute munhu anenge atova mumba mako. Ndikati zvinhu izvi zvinokwanisa kuzocreata maproblems. Ndakazoti ndadzoka kuno iye akafara akati I never thought kuti you were going to do this for me. Akatondiudza kuti pane umwe wandakambodanana naye ndakangomupawo mari kuti anopawo vabereki vangu, iye ndokubva adya mari iya. Aiwa, takabva tatova ma-serious lovers. Pasina kana nguva nhumbu ikabva yabata. Nhumbu payakangobata ndakabva ndatotanga kutosimbirira rekutoti kumusha uko zvitori nani kuti timise kana chiround hat. Takati tamisa chiround hat chiya mukoma, iyo akabva atanga kuita shungu dzekuti manje tinge tichimisawo at least zvima 3 rooms zvakati kuya izvi. Then iye dambudziko rake rakangoramba ringori iro rekuti haafariri kuenda kumusha. Saka each and every time ndaingozviendera ndoga kumusha ndonoona vabereki vangu nemwana wangu zvekare, ndobva ndanorakidza vabereki vemurume wangu muzukuru wavo. Zvino ndakazoti ndaenda kuya apa ndainge ndanzi ndinofanira kuti ndizosiya ndatsvaka Biridha. Zveshuwa Biridha ndakamuwana, but Biridha uyu akazoita dambudziko rekuti akabva azoba simende. Ndikabva ndati inini ndichatorongozvitsvakirawo Biridha wekuti anokwanisa kukontrolewawo nevabereki vangu. Ndakabva ndazotaura nedzimwe hanzvadzi dzangu kumusha kuti dzinge dzichinditsvakira Biridha. Mukoma, miedzo kana wava kuda kuno kupinda muBhurugwa, ndakabva ndanotsvakirwa classmate yangu. Muone classmate yangu uyu taiva vanhu vaya vekutoti takatomboitirana unhubu hwekutombokwirana, but even though tainge tisingadanani, inini ndaiva post girl wemusikana wake akazova mukadzi wake. Saka muzvikona umo mukoma, one day akazongokaruka andibata mazamu angu ndisi uyo kuseri kwemuhacha. Ndikabva ndatokotamiswa, ndakatobatiswa muhacha paya, ndikabva ndatokwiriwa. Saka iye pandakazotanga kutaura naye akati iwe ndaitoshaya kuti ndingataura newe sei. Mukoma, takabva tatanga kutaura paya. Apa munhu anofarira zvinyadzi. Ndakazoti ndava munzira manje ndichidzokera kumusha, iye akabva ati
paya tinofanira kumbodzokorora zvatakaita paya ndikati never it will never happen. Akati usapikaka because ndichazokubvunza one day ndiri pamusoro pako ndichikukwira. Ndikati never it will never happen. Saka ndakati ndasvika kumusha ndaifanira kuti ndinge ndichizotorana naye ndobva ndazoenda naye manje kumusha uko kunogara vabereki vemurume wangu kwandakawanikwa uko tiri mubhazi mukoma. Munhu aitofamba akatondigukuchira zvenyu imi nai zviriko izvozvo. Apa ndaiti paya kana ndikarara ndaizotomuka mukoma ndaitonzwa ndava kutorohwa neblambi munzeve umu. Zviya zvekuti unenge wakarara wakaita zvekuradzikwa pazvidya. Saka aibva anondinanganisa neblambi yake zvekuti ndaizotomuka ndichitonzwa ndichitorohwa matama awa neblambi kunyange zvayo yainge yakavharirwa mubhurukwa. Mukoma zvinhu izvi zvakabva zvandiconfusa. Apa ndaimuti usadaro kani, but aibva atowedzera mukoma kunditi mbambamba achingonditi iwe ndotokukwira chete. Takazosvika zvedu kuya kumba kwavana mwene vangu, then iye akabva azonorara kumba kwevabereki vemurume. Saka semunhu wekuti aingofarirawo doro akabva azobuda manje ndokubva aenda akabva anonwawo nezvimwe zvizukuru zvemurume wangu. Pakuzonodzoka vakazodzoka vari separate. Iye manje skiri raakaita nderekuti akabva adhakwisa zvizukuru izvi zvekuti zvakadhakwa bhachi iye ainge asinganwe. Apa ainge akangotaimira ini akabva azoya kumba kwangu mukoma. Ndini uyo ndava kunzwa gugugugugu padho. Ndakamboramba ndakanyarara, then ndikanzwa zvikari gugugugu padho. Ndikabva ndazobvunza kuti ko ndiani ko. Iye akabva angondibhipa kudai. Ndikabva ndaziva kuti uyu ndiye chete. Saka nekumuziva ndakabva ndaona kuti munhu uyu regedzai ndimuvhurire dhoo. Ndobva ndamutuka mukoma. Ndakati ndichingonovhura dhoo kudai, mukoma ruoko rwake rwainge rwatova kugotsi kwangu uku. Mukoma zvandakanzwa ipapo ndikabva ndanzi tsvodi dhoo richibva ratovharwa mukoma. Ndakabva ndaenda iwe ndikabva ndanogariswa pabhenji. Apa munhu ainge akaita zvekuchonjomara achindikisa hembe dzangu mukoma dzakabva dzapekurwa, zamu rikabva rakandwa mumuromo mukoma. Ndakabva ndatongoti panapaka tava kutofanira kutokwirana. Ndikamuti ko une makondomu here? Akati handina iwe. Ndikati saka hakuna yatinoita pa. Saka ndakabva ndamubvunza kuti une makondomu here? Akabva ati handina wena. Ndikabva ndati saka zvavharana. Munhu akazongoramba ondibata mukoma. Iye manje akabva auya akabva azogara pabhenji. Apa nhumbi dzainge dzatokururwa kare. Mukoma akabva anditi kana usingade kuti tikwirane chingondiyamwa nhengo yangu. Mukoma neniwo ndainge ndatokururawo because ndainge ndava kunzwa kutsva nema feelings. Ndainge ndakangopfeka kadhuku chete. Kunodai so mukoma. Apa ainge akabatidza tochi. Ziblambi racho mukoma rainge rakura zvino. Handiti paya takapedzera kukwirana apo patainge tichiri vana vadoko. Apa mukoma rainge rakaita zvimuzvambarara, zibhanana rakaita kubhenda kudai. Ndaiti ndichimuyamwa sikarudzi yake kudaro ndaita kunzwa kuti kuzasi uku matotero acho kwainge kwaita it was just too much. Munhu akabva azondishandura ndokubva ndazobatiswa bhenji mukoma. Iye manje ndokubva azotanga kundikwira. Mukoma zvaakaita ndezvekuti akandibata pazvidya izvi ndokubva aita kundidhonzera mudhuze zvekuti kana space yekukoira ndaiishaya. Ndaida kumukoirira mukoma but ndakabva ndanyimwa space yacho yekuti ndinge ndichimukoira. Mukoma ndakakwirwa. Munhu aita kukurunga chiuno chake kusvika ndava kunzwa kuti magadziko awa ainge ava kupisa. Zvino mukoma zvainge zvava kuita kabhinzi aka kaita kurohwa nemabhora. Mukoma kana ukanyatsokuwana munhu anozvikwiriraka. Mukoma ndakakwirwa ndikanakirwa ini. Apa munhu uya wekuti haana bhodhi hombe zvekuti ndainyatsokunzwa mabhora achiita kuya kuzorova kabhinzi aka. Mukoma takangokwirana 1 round chete tikabva tatonzwa kutoti tanga tatova bho. Ndokubva taenda zvedu tikanorara. Mangwana makuseniseni ndopatakabva tazochimukira chamakuseniseni. Akangondizevezera munzeve akabva ati ndipe chimutsa nedako. Ndikabva ndati huya utore. Ndokubva ndazoradzikwa manje nedumbu. Ndokubva ndangosimudzirwa chiuno kudai mudenga. Iyo yakabva yanopinda ichimhanya kondainge ndatonyorovazve kudhara nichifunga the previous night zvatainge taitirana. Mukoma ndakakwirwa. Munhu ndokubva atunda. Ndokubva andikisa zvake mugotsi. Ndokubva angobuda zvake mumba. Akabva aenda zvake akabva anorara kumashopu achiita sekunge
munhu akadhakwa zviya zvekutadza kana kufamba. Takazotoenda kunomutsvaka kumashop kuya, apa tainge tichitotaura zvedu paWhatsApp call, handiti tainge tichitozivana. Ndokubva tazodzoka paya tikabva tatanga kumema pachivanze vachipima iye achibatsirwa neumwe muzukuru. Shoko rangu randinoda kungokusiyai naro nderekuti varume dzidzai kufamba nevakadzi venyu, nekuti mukunofamba umu unosangana nezvakawanda. Handisi hure ini, but hii pane umwe muyedzo wekuti unotonetsa kukunda, especially vanhu kana vakambokwirana, so panokwanisa kuzongoitika mamistake. Saka yambiro yangu ndiye kuti munofamba nemunhu wako, hakuna mukadzi anongofarira kukwirisa, but anenge atoiswawo pamuyedzo zveshuwa. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi yambiro yangu ndeye kuti kana uine partner yako, munhu ngagare pamunhu wake. Tell me what you think about it in the comment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we.